Regai tiverenge shoko raMwari kuna Marko 5:35. Wakati achataura vamwe vemba yomukuru wesinagoge vakasvika vakati, mukunda wenyu wafa, muchatambudzireiko mudzidzisi? Jesu akati achinzwa shoko rataurwa akati kumukuru wesinagoge, usatya, tenda bedzi. Akasatendera munhu kumuteerera asi Petro naJakobho naJohani munun'una waJakobho. Vakasvika mumba momukuru wesinagoge, akawana iri mhere navanochema zvikuru navanorira. Akapinda akati kwavari, munoitireiko mhere muchichema? Mwana haana kufa asi ave uvete. Vakamuseka. Akavabudisa vose, akatora baba vomwana naamai navakanga anavo, akapinda kwakanga kuno mwana. Akabata ruoko rwomwana akati kwaari, Tarita kumi, ndokuti kune zvichishandurwa, musikana ndinoti kwauri muka. Pakarepo musikana akasimuka akafamba, nokuti vaiva namakore 12. Vakashamiswa nokushama kukuru. Akavarayira zvikuru kuti zvirege kuzikamwa nomunhu, akati ngaapiwe zvokudya. Mazvita ibvemangotendera kuthink scripture Luke chapter 1 verse 37 and 38 church. Luka 1 verse 37. Nokuti hakuna shoko raMwari richashaywa simba. Ipapo Maria akati, tarirai, ndiri mushandiri waShe, ndiitirwe hangu sezvamataura. Mutumwa akabva paari. Mazvita tivaomberere maoko vachinogara pasi. Amen. Toda kutenda Mwari kuti takapiwa thimu yedu yegore rino iri kufamba nevari kuda kufamba. Amen. Iri kuti pushing beyond every limit. Chinopushiwa ndechekuti nengambo chiti suduruka chikaramba kusuduruka. Wapamidza zvoti skuzu choramba chakamira. What excuse me? Choramba chakamira. Wachipinda mweya wechigandanga kuti chauya changu ndokusairira chete. Soro mundaenda kwandiri kuenda. Saka pushing beyond every limit iri kutaura kuti pane situation yawakatarisana nayo, handizive language yawakambotaya kuita excuse me but yakaramba yakamira. Asi yamira nguva yarebesa zvokuti kozota kuti ngatichichinjai matauriro, ngatichiregerai kuita zve-excuse me, takuchiita zvejangati. Ndosaka ndataura ndikati muKristu pese pauri ziva kuti uri wejangati. Zvako unozvitora nehondo. Pushing beyond every limit. Saka tiri kuti tiri muthimu iyoyo. Isu parevival takanga tine nyaya yedu yaivanwa kuna Luke chapter 1. Yemuranakadzi akabvuma kushandiswa naMwari. Akataurirwa zviri impossible. Akataurirwa zvaigona kumukonzeresa kusekwa. Akaitiswa zvaigona kumukonzeresa kudzingwa musha. But anoti handinei whether kusekwa, whether kudzingwa musha, but ngazvive kwandiri Mwari sezvamareva. Ndakambotaura musi Friday ndikati zvakanga zvisiri nyore kuti abvume Maria kuti nhumbu ngaive zvayo pano. Kukonvinza vanhu vese musociety kuti nhumbu ingai is not an ordinary mimba, ndeyamwari. Why vechisema zvaigona kumukonzeresa kushaya shamwari chaidzo, but anoti shamwari hazvina mhosva. Asi ndini handinei nemashoko evanhu, asi ndini chaita zvadiwa naMwari. Ngazvive kwandiri sezvamareva. Tichipfuurira mberi, zvichireva kuti Maria akabva azvitakura, but haina kuramba iri nhumbu. Ndiri kuda kuti pane situation inomboya muupenyu hwako, but hazvirambe zvakadaro. Kana kuine kuri kusekwa, Maria akaziva kuti ndisekei zvenyu, but it's temporal. Hakuna nhumbu inodarika 9 months. Hakuna nhumbu inoita 3 years.
Maria akabvuma kupinda mukuda kwaMwari kunyange zvaisekesa, but akazviziva kuti it's a temporal situation. After 9 months ndenda kupfekawo masiketi ari kupfekwa nevamwe. After 9 months ndinenge ndakuitawo zvokuti hapana anombozwa kuti chii chakaitika kwandiri. Ndiri kuda kuti chiingangonani ami chingotenda kuti let it be unto me according to thy word. Even zvikasanzwisisika nevanhu, but it's for a season. Zvizive kuti zvaMwari zvine maresults. Kwandazoverengesa kwandoda kufamba nako yanyaya yemabenefits evakateerera kutaura kwaMwari. Ukateerera kutaura kwaMwari kune mabenefits ari accompanied. Kuno kuSouth Africa vazhinji tinoenda kumabasa. Musati masiya basa ramuri muchienda pane rimwe munotanga mabvunza mabenefits. Kuti mabenefits ekukampani kwamuri kuenda ndechii? Mukaona asina musoro dzimwe nguva hamuendi. Pamwe pacho motongofambira mabenefits. Saka ndiri kuti shamwari, sarudzo yawakaita yekuteerera kuda kwaMwari zvine mabenefits mukati. Maria akateerera kuti Jesu ngavawe zvavo mudumbu mako. Zvese zvakazoitwa naJesu vapanyika amabhene ekuteerera kwaMaria. Amen. Saka pataverengesa uku ini ndaipa musoro weshoko unoti a desperate situation. Amen. Tichirarama mumabhene emukadzi akati let it be unto me according to thy word. Zvakabenefita ruzhinji. Nyangwe nesuwo titori mabhene ekuteerera kwaMaria. Dai Maria akaramba kutakura Jesu, pamwe nhasi hatizive kuti tingadei tiri papi. But Maria wakangoti let it be unto me according to thy word. Saka nhasi nyaya ndinoda tindifambe nayo iri kuti a desperate situation. Ndambokumbira mai Chimuriwo kuti muuye kuno muzotibatsira. Tiri kuda kuti timbodhila nemunhu ari pa-desperate situation. Ndofunga baba Gunyai magadzirira zvakare tisvike patinosimuka nepresent worship uya muchinge muchibatsirana. Zviri kuda ari in a desperate situation. Tisimuke kereke yaJesu. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence breathing in me. That's you make yourself. This is the air I breathe. Oh, this is the air I breathe. Your holy presence breathing in me. And I
ngagare zvedu pasi. Amen. Zati ndikufamba nemusoro weshoko unoti a desperate situation. Uchipfuurira nawo mberi, a desperate situation needs a desperate answer. Amen. Panonzi answer ndo panenge kuchitaurwa shoko. Nekuda kwokuti chatanga it's a situation. You need a desperate answer. One answer manje, what let it be unto me according to thy words. Kwandakaverengesa kuna mako, tikadzoka nayo kumashure zvishoma kubva kuna vhesi ya 21. Zvinonzi Jesu vakanga vari kumhiri kweimwe gungwa. Mazuva aya Jesu vaifamba vachingonzi kana vari muno Pretoria kuJoburg vanenge vasipo, kana vari kuJoburg kuZimbabwe vanenge vasipo. Saka Jesu vakanga vaenda the other side of the lake. Ndokubva kwasara zvizhinji zvichiitika. Zvandakaona ndikanzwisisa kuti kana Jesu vasipo, danger. Kana Jesu vasipo, urwere haupere. Kana Jesu vasipo, kutambura hakupere. Kana Jesu vakashaika chero mukava muchechi chaimo, makuhwa haapere. Kana Jesu vakashaikwa mukava mumba menyu, kurovana chaiko hakupere. Chinondifadza panguva iyi, ina handipowo panzwisisawo, asi vanhu vaiziva kuti Jesu vakakurosa vachiendawo, kana vodzoka vanosvika nepano. Zvinonzi pakanga paine vanhu vazhinji vakanga vakamirira Jesu. Akanga ine situation yake yakatumidza zita rekuti a desperate situation. Munomboziva kuti matambudziko anosiyana, asi riri dambudziko. Usati mumwe achikudza dambudziko kuti muri nani, regai taurira mwini. Aiwa, hapana nani. Rauri kufunga kuti harisi dambudziko kwauri, kwandiri ritori dambudziko. Bati vese vaine matambudziko avo akasiyana, vaiziva kuti solution yavo i1. I am desperate for Jesus. Kuti dai Jesu vangodzoka, dai Jesu aripana akati Jesu vakangosvika ndatopora, aripana akati Jesu vakangosvika zvangu zvaita. So these people, they were desperate for Jesus, desperately waiting for Jesus. Zvino pane vakanga vakamira ipapo ndichitarisa situation, pane murume ainzi Jairus. Asi ndisati ndaenda kuna nyaya yaJairus, desperate situation yakaoma. Izvozvi tikakuti kudai muende kumateksi 10 dzeusiku, munoti kunotyisa, hakufambike. Mukada kuti mubate foni mufonere munhu nahwani, munotanga kuzvitongesa mega kuti hwani dzinoita here kufonera munhu. Kana muri mumba chaiko mama kuti mhanyai, mune muchiti makumbo angu akaneta, inyaya yekuti situation ichiri right. But tikanga takuopareta ana a desperate situation, zvawaka uchiti hazvigone, unotongozotaruka zvatoitika. 10 o'clock dzamaiti kunze hakubudike, musi wamunorwarirwa nemwana, hamuzvikenenge kuti ndi10 kana kuti ndi2 AM, munomhanya muchinotsvaga transport yekuendesa mwana kuchipatara. Why? It's a desperate situation. Munonyara kufonera munhu nahwani, but musi wamunoita situation kumba kwenyu, hamutarise time musati mabata foni. Motozotarisa time mapedza kutaura naye kuti mhanya kuno izvozvi. Why? It's a desperate situation. Ndakati ndichitarisa ndikaona kuti kune dzimwe motikari dzisingangonakidze kupinda madziri, nyangwe dziri motikari. Tese tinogara chimoda kufunga kufarira kufamba nedzimotikari, but hadzisi dzese dzinonakidza kupinda madziri. Amen. Dzimwe tinodzipinza because of a desperate situation. Ambulance imoti, gonyeti riya rifaya alamurere imoti. But kana muri in a normal situation, amuto kana izvo zvamwe hatomboziva kana phone number dzekuambulance anongonoidi. But musi waunoita a desperate situation, unoti uchifona so vasati vadei kuti vari kuitiko, asi vanhu havari kupinga here, neiko chinovatadzira
kuzodira mvura. Bati mukaona vanotumidza pasili maakuchita vaya vechimanje vefire brigade ndopava kutanga kubvunza munendapo dzekufire brigade here pamunotanga kufona urikuona kuti ifoni ichikuti ngiri nobva vadaira uye hautombobvunza kuti makadii munotana nemunhu womurume here kana kuti wechidzimai makagara here kana kuti muri kufamba-famba uri kungosvika uchipanda nyaya kuti ndinendogara pakati huya izvozvi pano paita moto. Why? A desperate situation calls for a desperate answer. Amen. Mugore renzara kunana 2008 kuZimbabwe ndofunga namato yakuno pakarava munhu anonzi a desperate situation. Mashelfu aiwanikwa chingwa anga ari empty. Vana vakaidzwa vaisitenga hupfu kwakusina. KuZimbabwe vakatembe yekuti waiti kana uchienda kumusha unovigira mubereki grocery wakubva ikoko uya nebhakiti rehupfu. But desperate situation yakakonzeresa kuti nekaiwanikwa bhakiti rehupfu kwakanga kusisina hupfu wacho. Kukakonzeresa desperate situation yaityisa yainzi black market. Ameno kuti vamwe venyu munoiziva here. Zvaizareva kuti musika weblack pakupendwa kwawo kunzi aiwa kwaita vamwe vaitora advantage of the situation. Pamwe unatete vangu vanoshanda kana kuti ndibambiri vanoshanda kwaTM vanokudza kuti maiguru chingwa izvozvi pachasara ne5 minutes kuti tichibuda muovheni. Saka kana muchibuda mumba chitobudai ndobva ndangoita imimi unotanga kusevhai. Munhu ane mwana 1 ainotenga 15 loaves. Otora chingwa maTM oenda nacho panze onochitengesa chakunzi chaapachi pablack market. Black market yaigoreva kuti uncontrollable. Munhu akada kuti inini changu chiri kuita 15 rand akada kuti changu ngeche 35 akada kuti changu ngeche 50 rand ndiye. But nekuda kwokuti situation iri kumba wasiya kumba vana vaine nzara inenge uchiziva kuti chingwa chinoita 10 rand nekuda kwe-desperate situation vanhu vaifoswa kutenga chingwa che10 rand maichitenga ne50 rand. Why? It was a desperate situation. Amen. Vanhu vakazama kuisa zvinhu zvose pablack market nekunga kutaura kungoti changu kana makutoda chingwa you must dance according to my tune. Wese ari kuda chingwa changu ndipe 50 rand. You must dance according to my tune. Zvinhu zvese zvizhinji zvikaiswa pablack market. Chingwa chakaenda pablack market. Hupfu hwakaenda pablack market. Kumiwo yakaenda pablack market. Peturo yakaenda pablack market. Asi ndinofara kuti kune chinhu chimwe chete chavasina kugona kuisa pablack market. Kana ari Jesu wangu hakuna anokwanisa kumuisa pablack market. Ichongoni zvinhu zvese zvakatengeswa nemikoto. Asi Jesu haana kuwanikwa kumikoto. Mwari wangu haisike pablack market. Ndiri kuedza kuti shii nyangwe uri wakatanga kupinda mushondo haugone kutengesera vamwe Jesu. Nyasha dzane ane 15 years neatanga kupinda muchechi nemuenzi chai nhasi munhu wese anobva pano akaguta. Why? Hakuna yeblack market. Jesus is available to everyone. Ndosaka ndataura ndikati a desperate situation requires a desperate answer. That's why we are saying I am desperate for you Jesus. Ndine shungu dzekuti mweya womwe munhu usangogutsikane nekuya kuchechi sande nesande but svika muno uchiti I am desperate. I am desperate for Jesus. A desperate situation, it needs a desperate answer. Saka vanhu ava vakanga vari pama-desperate situation akasiyana but vese vaida Jesu. Ndopanonzi pane vanhu vakanga vakaungana paine nemukuru wesinagogi ainzi Jairus. Zviri nyore kuno kufesi tikatarisa mafesi edu apa takanaka zvirangwedzi takachena. Asi regai ndikudze kuti takagara kudai so umwe kumba uku asiya zvinhu zvisina kumira mushe. Vakuru vakataura vakati haungafambi wakatakura nhamo yako pesi pesi. Jairus akanga ari pane vamwe but kumba akanga asiya mwanasikana
for Jesus. Jairus akanga ari mukuru wesinagoge. Tinozviziva pamukuda akanga ari mufarisi. Kungori kufunga kwangu. Kana pane vanhu vaionesa moto Jesu, mafarisi vachingoti anonyepa. Authority ari kushandisa akaiwana kupi? Kuti manguva vachimubata vachimutanga nemabwe. Ndiri kufunga kuti pamwe Jairus aiva ari mepati yemhando yevanhu vaitaurisa musinagoge kuti mudhara anoonera ziterekeri achitaura zvaanoda. Munoziva kuti zviri nyore kutaura zvatinoda tiri mumhomo kuti vhangeri ndere kunyekwa. Maifundisi vaya vakazodai zviri kuita uringa muri mumhomo, but pane nguva yaunosangana ne-desperate situation yokuti unodzoredzanisa pfungwa dzako woti tanga tichiti murume weyo haaite, but kutaura chokwadi murume weyo anoita. Tanga tichiti mina nene ndekunyeka, but kutaura chokwadi nezvanakatarisana pano zviri kutoda murume weyo. Ndinoona Jairus pamwe akanga aine shamwari dzake. Aitingozati tinogara tiine shamwari, imo mune musvondo titori nadzo shamwari, but akatanga kufunga kuti ndikamubvunza advice kuti kachani murume weyo wataiseka nezuro mutembero ya hei kuti ndingaende naye kwari. Akaziva kuti ndinosekwa. Ndopamunozobva kuti kwai nikodhimosi wakaverevedza neusiku. Why? Masikati pane zvaaitaura because of mob. Ivo vanhu ava ukavateedzera vana kukwidza mashanga, vana kukwidza ndege yamashanga, mbese mugodaidzira aite ngaurawe ngaurawe ngaurawe. Zviri nyore kudaidzira mamwe makwai atinodaidzira tiri pane vamwe, but reality chaiyo ndiwo upenyu hwako muri kumba. Nhasi ndiri kuda kuparidzira vanhu vaviri, uri muno mucheche neuri kumba. Chizvodzorera pfungwa dzako kumba kuti ichokwadi kuonererwa pane vamwe ndionererwa ikwe. Asi wasvika sokumbotanga ndandapindwa nei. Shamwari, be yourself. Jairus akati ichokwadi murume atakagona kumutanga nemabwe, but this situation chero ndikaenda kushamwari hadzigone kundibatsira. Ndakati ndichitarisa nyaya yaJairus ndikati aiwa, sinoti kuti haana kuudza shamwari kuti kumba kwaita urwere. Akadziudza kumushango taizikanwa kuti kana munhu arwarisa vana mai guru, vana mai guru nana mai nyinyi mune chinorarira kumba kune urwere muchiitira kuti urwere hamuna kumira mushe. Anything can happen anytime. Ende indinotenda zvo zvazvakaita situation iri kumba kwaJairus. Sei ndichidaro muchazoona kwatinodzokerako taana Jesu kuti munobva kuti kwakanga kunani, kwakanga kwakatozara. Akazivisa hama dzake kuti urwere huri kuna hauna kumira zvakanaka, but panenese hakuna akanga aine solution. Kusvika iri Jairus ega ati ndiri murume mukuru ini, kusvika riri ndakatarisana ne-one and only child yangu ichitandadza. Better ndi swallow up my pride. Ndiende kumurume weyo watakambobatira mabwe, ndiende kumurume weyo wataimboshora, ndiende kumurume wendinomuudza nyaya yangu. Ndofunga ari munzira Jairus aingoti ndozviudza niko zvanetsa moyo wangu, ndozviudza niko zvanetsa moyo wangu, ndozviudza Jehovha zvanetsa moyo wangu. Ichokwadi shamwari yako akaridza matambudziko, but kune zvimwe zvausingagoni kuudza munhu zvaunotoona kuti zvinotoda Jesu. Jairus anoti zvenyemera kutombokanda pasi, zvezita rokuti ndiri mudhikoni ndotombokanda pasi, zvezita rokuti ndinokudzwa nevamani ndotombokanda pasi. Desperate situation, it needs me, it needs a desperate answer, and that answer I have to be desperate for Jesus. Jesu havarasisi vana vavo kana vakaungana, havana kuti nhasi ndakuchinja rwendo, nhasi handisi kunomurukira pavakatimirira. Mwari pavakamirirwa vanonyatsozviziva kuti panapa ndiri kuexpectwa. Rega ndikudze kuti usafunge kuti masikati anaya
desperate for you. Chidzoona zvinoitika mune munhu ane desperate situation. Bhaibheri rakurati pakanga pakazara vanhu vazhinji, but Jairus anongoti achimuona Jesu akati chekumirira hapana. Bhaibheri rakurati akamhanya akasvika akazviwisira pasi petsoka akati, Jesu, ndokukumbira zvikuru. Jesu, ndinokumbirawo zvangu. Pamwe nezuva rwakandiona ndakakubatira ipapo. Kuti rwendo runo ndiri kukumbirawo Jesu. Hambei kumangwa kudasiya mwanasikana ona kutandadza. Ndokuti Jairus kangofunga kuti Jesu vangabvumira. Unosvika kumangwa kuti Jesu vangabvumira. But haana kuziva kuti Mwari venyudzi Mwari vane nyasha. Our God cares. Jesu vanobvuma kuti zvakanaka handei. Vadikana hama tinouya kuno kuimba yaMwari. Ngatiregei kungogutsikana kuti takamirira Jesu tiri mhomho, tiri pa the other side of the sea. But kana asvika Jesu, ita Jesu handei. Shuga haisi kushaikwa muno mucheche. Shuga iri kushaikwa muno. Basa harisi kushaikwa muno mucheche. Basa riri kushaikwa kumba uku. Muna umu munenge nyore. Izvozvi kuti muzive kuti ane mari ndeupi, asina ndeupi, zvinenge nyore. But nyara yangu iri kumba. Samari kana wauya muno, usabvume kudzokera usina Jesu. Jairus anoita kutomonera makumbo acho kuti handikuregei nhasi hamuna kwamunoenda. Kusvika mabvuma kuti muri kuenda neni kumba kwako. Zvikanzi alright, ndazvinzwa Jairus, handei. Samari kana pane chinhu zvinorwadza Satani kuona Jesu achisvika kumba kwako. Zvokuti iwewe uye kuzomutsvaka zvinomurwadza zvishoma. Pane kuzokuona awaona Jesu muno, wobva naye muno kunosvika wasvika kumba kwako. Chinotirwadza panyaya yaJairus ndechekuti vaitoziva kuti Jairus aenda kunotsvaka Jesu nenzira yaakafamba nayo vaitoiziva. Ndosaka tinzwa kuti vakazotevera vakati achirega zviri kunoita mukuru mwana atofa. Izvozvi pana atoziva kuti unonamata, pana atozviziva kuti wauya kuchechi. But havadi kuti usvike naJesu kumba. Kana zvaibvira Jesu ngaasare muno muchechi, akatadza kusara muno muchechi, pakapakapa munomusiyai. Sevhisi ichingopera, makutaura dzei. Zvamuri kutaura izvi hamuchasiya Jesu imi. Mambobva naye muno mukati, Jesu ndiri kukukumbirewo zvikuru. Handii kumba kwangu hakuna kumbomira mushe, handii kubata kwangu hakuna kumira mushe. Muri munzira kungosvika pakapakapa matosiya. Ndati tinorwadza vaSatani haisi nyaya yokuti wauya kuzotsvaka Jesu, but ndechekuti Jesu wacho wabva naye muno kusvika wasvika naye kumba kwako. Chigobuda muguru mwandira. Ndikuda kuti nhasi ungopfeka dzimwe pfungwa. Kuti a desperate situation needs a desperate answer. Handisi kuda kubuda muno mune makuhwa. Handisi kuda kubuda muno mune hairstyle yamainhingi. Handisi kuda kubuda muno mune mashoko anhingi. Ndiri kuda kubuda muno mundina Jesu. And handisi kuda kumusiya pateksi ndichitukana nevamwe. And handisi kuda kumusiya mukabhari kuti akubvunza zvisinei nei. Jesu handei kumba kwangu. Jesu handei kumba kwangu. I am desperate for you. I am desperate for you. The Father can sit down. Thank you. Ita Jesu handei kumba kwangu. Kuti I am desperate for you. Svika naJesu. Chimbosvika naye kumba kwenyu. Amen. Amen. Tasekwa ndiri kupadza magemu. Ndine nyaya yako kuni. Svika naJesu kumba kwenyu.
kurwanira kufa. Kana ari zvakare mukadzi aibuda ropa ane 12 but anzwa nekurwara. Amen. Mukadzi uyu anoti inini nyaya yangu haitaurike in public. Inoda a private touch with God. Pane dzimwe nyaya dzinotaurika in public, koita dzimwe dzinoda private. Ndakati ndichipomera masituations evanhu 2 ava vese vakanga vaine ma12. Jairus akanga ari mukuru wesinagoge. Mukadzi waibuda ropa nanhasi hapana anoriziva zita rake. Anongonzi mukadzi aidi nyange avese vaine 12. Jairus aina munhu wemurume, mukadzi aibuda ropa aine munhu womukadzi. Ndiri kukombera the two. Jairus aita situation kumba kwake, akadecida kuenda kuna Jesu publicly kunotaura nyaya yake vanhu vese vachinzwa. Mukadzi waibuda ropa anoenda private. Ndiri kukombera ma12. Ndati munogona kudaro makafanana in number but ese matambudziko. Umwe akadecida kuenda publicly, umwe akadecida kuenda privately. Ndinotenda kuti chimwe chinokonzeresa kuti mukadzi uyu asataure nyaya yake inyaya yemutemo wechiJudha wakanga usingambomutendere kuti asvike pane vanhu. But akati munhu mhando yemurume uyu zvatiri kunzwa kuti ari kuita zvichireva kuti simba rake harisi mumaoko chete, indokusvika nobata kupendero nguva ndodzoka zvangu zvatoita. Vane madzira kudaro zvinonzi mukadzi aibida ropa nokusvika nokubata mupendero nguva zvake nokubva zvaita. Ndichiri pakukombera vanhu ava. Healing yemwana waJairus vese vari 2 vakanga vaine faith. But Jairus aiti Jesu, uyai kumba kwangu moturika ruoko rwenyu pamusoro pemwana wangu anopora. Mukadzi type yefaith yemukadzi iri kuti inini mburi kungonobata 12 na 12 tiri kukombera vese hokuva nekutenda. Ndosaka akazoti let it be unto you according to your faith. Situation yaJairus yaida kuti kumuti waakafa kukombera, but yemukadzi waibuda ropa yaida kuporeswa chirwere. But vese vari kuziva kuti solution yavo neJesu. Ndichizovavananidza zvakare, pane zvinhu zviri common zviri muvanhu kuti vese vakaenda kuna Jesu for help. Uye akati ndatambura nekubuda ropa but solution yangu ndiJesu. Jairus akati mwana wangu akufa asi solution yangu ndiJesu. They both experienced miracles. Hauna kutinzwa. Ndati vese vakaitirwa minana. Ndosaka ndichiti hakuna nechiyero chokuti uyu ndiwo munana chaiwo chaiwo. Kana ndanga ndisina imwe peya yebhutsu ukatinzwa tindida kutenda Mwari vandiitira munana ndawana bhutsu, usanditi hausi munana, hausi munana kwauri asi kwandiri inini munana. Usanditi kana uchinzwa ndichitenda Mwari nokuda kweselfoni woti mukore uno selfoni chaiyo anongoda kuonerwa pai kungotsvaga murari kungoda ngonomira pamberi foni wokuti mwana wanga ari grade 4 chaiyanayo shamwari hausi munana kwauri asi kwambiri chii. Saka these 2 people they both experienced miracles. I want to assure you today, handizivi vamatarisana nayo ndapakomanize kuti mwaizikanwa mwasingazika kuipa pamoto wemuenzi but nehwinzi wako une situation. Rega ndikuudze kuti Jesu vana atenda vese tiri pakukombera ipapo. The saving of Jairus' daughter kunoporeswa kwomwana waJairus it was planned. Jairus ataura nyaya yake Jesu akabvuma taura ita ndinomuporesa. Saka the saving of Jairus' daughter it was planned. Hande ikurutirwe mukadzi aibudaro. It was unplanned.
zvirongwa. Mwari vedu vane nyasha. Kana vamuya kwavari hazvina basa kuti vakaurongwa kubva nekupi. Zviri paurongwa kana kuti hazvisi paurongwa. Unongozvisanganirana nemunana wako. Nokuti kana wofamba, Jesu vane vanonzi ifull package. Vanofamba nezvese. Zvinoda vanoda kupora, vanoda vana, vanoda kumutsirwa masituations akafa. Chipi nechipi chaunoda kuna Jesu, hakuna chavanotida zvitadza. Ndosaka tati with God nothing is impossible. Rega nditaure ndichiti chimboyarudza chimbobudisa pfungwa dzako mune zvakamujairika from that normal situation. Ugozvipidzawo in an abnormal situation for an abnormal answer. Amen. Zviri normal kuvanhu ndezvekuva hope kana chinhu chichiri chipenyu. Zvinogona mhanya naye kuchipatara, ngatimhanye naye achiri kufema, ngatimhanye asati afa. Ndo pachine hope yedu kuti at least achiri kudii. The possible says, where there is life, there is hope. But the impossible says, where there is death, there is hope. What is why? That is the possible says, where there is life. Those are the things that we say. Hakuna mnyengetero. Ndosaka vanhu vakamhanya, vakatasa vari is the possible. Pavakaona mwana waJesu achitandaza kudai akati atenge mhachimuzata chitoregei zvinhu. Hapachisina tariro. Mwana atofa. But the impossible is not where there is death. There is hope. As long as Jesus is around. Amen. Vakati chiregerai kunetsa mukuru. Sei vanhu havakasina nekuti Jesu vasvike kumba kwaJesu. Nekuti verenga mushoko raMwari paministiri yese yaJesu. Hapana pavamonzwa kuti Jesu vakanga vari pamariro. Vakasvika vachiti shemu vashangu nedzoi. Jesu vaitozikanwa kuti parufu havawanikwe. Why? He is an enemy of death and a giver of life. Vakasvika vaine rufu, vakasiya vashandura rufu rukava upenyu. Chimbobuda mupossible inovokulimita kuti where there is life, there is hope. Iwe iti even with the death situation, there is hope. Breka malimite kungogara wakambozwa kuti zvako zvinofamba nemutoo wakadai. Even a death situation, I'm still hopeful. Why? With God, nothing is impossible. Imbobuda impossible. Kuti maana makore mangani? 38. Ayambuka kumira. Muchaona jaya chero uri kutaura nemunhu anooperata ari impossible. Inoti where there is life, there is hope. But iwe wetaura uchiziva uchiti inini ndinorarama ndiri muimpossible. Inoti where there is death. Where there is death, there is hope. Chimbooneka impossible kukuta kuti business renyu mazano muri rate yakamira se wotaura kuti rate inoda 10,000 koma sales yenyu yakumira se ndiri kutengesa 200 pazuva. Okukalkuletera munhu waMwari makuda kutorerwa property. Mozapesa kanda kurespecta hysteric ndichiona ngemunhu anofunga. Imimeka. Common sense chaedza dzikuratidzewo kuti zvamuri kuita izvi. Mane mazuva yakadii muchioperata in that loss. Iko zvinova mwedzi wechifuwo makutodhunyeni. Shamwari, uri kutaura nemunhu anooperata mune the possible. Inoti where there is life, there is hope. But iwe unoperata uri the impossible. Inoti where there is death. Nyama business racho rakatofa ichokwadi rakafa. But there is still hope. Unasvika uchipuwa kasemenika kuti muchikudaidzwa nesinema yomurume. Kuzvitakadzo kuti akaenda kusmall was hadibiwo shunzinaska. Kungadiko kumadaidzwa nerakumushape. Hakusipona kuti meneji yakatokara. Chero nzimbe wachadzoka here. It's even in a death situation where there is death, there is still hope. Handichinje senema. Ndiye akandichinjisa pakutanga. Achadzoka. Even in a death situation, there is still hope. Handine vakatarisana nechirwere
necherudzi vamwe intaneti yakati kuuya unongoti ukangoona chete kanenge kabundu obva watotanga kugugula www.cancer wotanga kuviringe zvichibuda kuti anorwara nekensa anenge achidaya wopinda mulecture nasati wobva wanyatsona kuti goma angu chaimo wobva watanga kuzviverengera kuti saka according to statistics munhu ane kensa haararami more than 5 years inini bundu randakatanga kurinzwa pane 3 years shamwari chimboko yangu the possible ubotanga kuaparadza is the impossible enough even with the death situation there's still hope. Saka ngatichidzirwa nokuti zvakafa izvi zvakafa but nemukufa macho there's still hope. Ndosaka ndati a desperate situation it needs a desperate answer. Ndinoona mupfungwa mangu Jairus aiti asi Jesu ndana kumbokutendai kuti munozvigona zvekuporesa pachimbonekudze dziri kwanapira mwana weyangu mwana afa kamutara unotora zvitotaura zvemukadzi uyu kuzvinepaserei kuzvi hati mhanye ikuva kwangu ari kuti Jesu munokundinonokera regandikunze kuti shamwari taimu iyi iri pawachi nepataimu iri muruoko rwaJesu dzakadii ende chiri kukonzeresa kuti Jairus abvunduke kuti mwana angamofa inyaya yekuti ari kurarama impossible kuti where there is life there is hope but ari kufamba naJesu akamuparadza is impossible anoti wenda kumwana mwanacho achifema zvishoma kana kuti asafeme no different but ndinoona zvakuna mwana anonzi Jairus anoti indoramba ndinemi chete matokubvuma zvenyu regai ndikuudzei kuti kuvazhinji vanza kuti Jesu vakati vasvika apapo vomira mubhoti votanga kuparidzira vazhinji but musi iwoyo kwakusina mharidzo kuvazhinji Jesu vangoti vachiburuka mhanza Jairus andekuba kwangu chakadityisa ndechekuti pagungwa apa pakanga paine different types of people vakumbozviona kuti uri papi pakanga paine murume anonzi Jairus anga aine desperate situation yainidza desperate answer anova Jesu but poita mhomho dzinokonzi vaimanikidze Jesu mukana wokusvika pane Jesu wasvika haatombobvunzeka Jesu pakati chabvenda kwaJairus naivo komuri kuitepi Jesu andinasa kuenda kwaJairus vachimumanikidza ndosaka paipo munozodzwa zvichinzi Jesu vafunza kuti pane ari basa nediurana Pita vakataura ndafuna Jesu kuti Jesu imi mupenga here ungakuti zvokubatwa here tinopekurudziwa hunai kubva tichingobva pagumba magara makamopreswa kwekuzvimabhoti mabatwa kuita sengu zvikanzi aiwa ndanzwa kuti simba rangu rabuda ndati ndichinirinda nyaya iyi mwari vachindizaurirawo ndakanzwa kuti Jesu havambomhanyiswe it was in God's plan on that day kuti ndatingadzokorodze munana umwe chete kuti apa ndaporesa ari kurwara apa ndinoporesa ari kurwara aiwa wani ndatine one situation yeanorwara plus one yeakafa saka ndikakurumidza kuenda una kwaJairus ndonomuya usati wabuda vanhu vobva vachitenhasi ini pawa yanga iripo uya vachirwara mavaporesa but pane nguva yekuti mwari anga kudemonstrata healing power nekudemonstrata resurrection power saka it was in God's plan that delay it was in God's plan delay iyoyo chinzwa kuti nyaya dzavari kutobvunza naye ungamuzwa kuti iyo Jesu anga asinganyatsozoti zvotokwana vabata mberi vairevesa here Jesu kuti andibata ndiyani vanyatsomuziva handitika but vari kudhileya kuti mwana waJairus anyatsomwewo vanopeta vanyatsopeta vari kunyatsokupa maexamination kuti vanyatsonoti afa here vanyakusvika zvinhu zvese zvaitika ndopavanonzwa zvichinzi pakafa Lazaro zvikanzi Jesu ndakanguri pama asina kufa zvinaiwa ndikutofara kuti zvakaitika ndisipo mwari vaitomirira kuti sadai kupeta mwana waJairus
Jesu. Zvikanzi pakandibata nokuti ndanzwa kuti simba rangu rabuda. Vana Peter vanoti mudhara munopenga imi. Mugoti rabuda sei vanhu vakawanda. Rega ndikudze kuti mwana hapana chaanoita pasina chikonzero. Mutemo wechiJudha waiti munhu ane marwariro aita mukadzi uyu, one akanga asingabvumidzwe kuti anga ari pane vanhu. Saka Mwari ende akauya achida kupora, airwara private, akada kupora private. Ndokuda kuenda futi zvechi. Something that is done privately is going to be announced publicly. It was only Jesus vaiziva zvaitika private life yemwanasikana uyu, zvokuti aifanira kuti azvianaunze kumhombo yese ichizvinzwa kuti already pane mumwe munana watoitika, but wangori private. Amen and amen. Arikuda kuti this private miracle ibuitswe pachena. Pane zvimwe zvo zvaunofunga kuti tiri kukufumura pano kuti vene muna matoro ndakarohwa tiine 34 years. Aiwa, munana weprivate. God trains you in private, but you graduate in public. Ndati akarwara private ndokupura private, zvino anoda kuenda private. Saka nyaya yekuti Jesu vakanga vasingazive kuti avabata ndou, but aiitira mhomho kuti muzvizive kuti pane munana watoitika patanga takamira izvozvo. Kwete izvozvo bedzi, mukadzi uyo akarwara nguva yakareba 12 years. Nofunga kana huri urwere hwake, zita chaiye ndofunga ndosaka tisina kubuda, vanhu vanga vatori kangamo. Tikara zvero nezita vangonzi maiveropa dhora ngaratora mukombe. Pamutemo wechiJudha zvainzi kana munhu achinge akadaro anonzi ari unclean, ceremonially unclean. Kana achinge akadaro anongofanira munhu ane maperembudzi anofanira kuti achinge apora unozviratidza kumupurisita. Mupurisita ndo achiti pamusoroi vaya vakaiziva vachirwara iko zvino vakapora, mukaona vakuchishanda kudzimba dzenyu musavadzingi. Saka Jesu pavari kuti hold on, vari kuti ndikaenda ndisina kugadzirisa nyaya yemukadzi uyu, anoramba achisekwa nesociety vachifunga kuti achiri kurwara. Saka vari kuti aiwa, chizviziva inini dzomupurisita mukuru, I pronounce this woman free. Rapaanonzi go in peace. Kana nezvakakuitika private kuti apamatidza kuti vanhu vedu mozati vane nembevana vandakapora, avanhu havana evidence. But paine dzamupurisita. Saka Mwari vaitoitira vafarisi navana Jairasi ava vanotonga masinagoge kuti munoona angadzvira akupinda musamudzinge. Aita sei? Apora. Pane ari kundinzwa? Pane ari kundinzwa? Vari kutoita vakatikomba. Pane imwe nguva Mwari pavamunamata munamato wekuti nekuda kwavakandikomba Mwari zviratidzei. Hakuna munhu anisina vakamukomba. Tiri kuda kumboti Mwari nekuda kwavakandikomba kunyanya nane 33 years ndisina kuroorwa, nekuda kwavakandikomba Mwari ndipeiwo murume. Kunyanya nane 5 years ndiri muno mujoni ndisingashande, nekuda kwavakandikomba ngatigomukawo umwe musi ndichinzi ndaenda kubasa. Vaigara vachiniwana kumba kwangu everyday, vasvike vachinzi hapo aenda kubasa. Nekuda kwavakandikomba ichokwadi vamwari pedze kwenguva yakareba, vatichigotengawo motikari ugofamba nemumasiriti so. Nekuda kwavakandikomba vambozviziva kuti Jesu wandirangarira. Pane zvinongoitirwa naMwari zvokungoonera, especially kana zvanyaya yevana vake. Ndakataura nyaya yevana, madzimai munondinzwisisa, vana baba munondinzwisisa. Isusu madzimai tinokuva nebhondi yekuti inoenda ndokuleba, but in actual fact vana baba vane rudo nevana zvekuti anorwadzirwa mwana wake. Kana akapasa hakuna
mugonyeriwa maraini munoona zidaro chokwadi radishwa muchaona ite muhani chete aitomopechigore uye kunodhura kakuya aiwa kani kana ndaendesa mwana wangu chikoro chinodhura wani ndechekuti adzidze chuu ndekuda kwavakandikomba wai mwari wedu unoonyeweroni tikanzi vana vake kushaina hakuna kumborambiswa asi kashainiro ndokuranoti ibost yodani ndinodada ndati ndinodada kana zvauya kuzvinhu zvamwari kana mutaura kuti mwari vakandipa mota ndanga ndisina mota ndokunodadaka kana mutaura kuti ndakanga ndiri rota bati mwari vakandipa imba ndokunodadaka kana mutaura kuti vanekurudzirwe kwedu hakuna akambochata bati ndivanedzerero mazambiya sawanikana wakuchata mazuva amakura usamhanye jesu hamhanyiswe hapana akagona kumhanyisa jesu iti vakawaridza wogomira pane yeru kuti atigobva pananosvika kana yasvika kotanga kufamba vachipururudza wogomira wocheka kuitira vanotora mapikicha nokuti vava vanenge vari kure vanodzimbekisebrit makona ava hagone kuzuma saka pavanoona majenda akupinda ndingafamba ndigokuzera pikicha torai zvishonisa ndokunochidada tiri kuna mwari aiposti badaiposti naloti kana ndadada ndiri kudada nekuti ndakaitirwa nababa vangu kana ndopinda mukama vangu nokuti ndandiri roti handimhani kuti ndakikizwa zvokuti vanandovhungoti akapinda apa pamazuva anaya ndobva mwaresawo maneibhasi ashema chirungu na. What is there coming? The channel
postinga roti. Saka nakatifurira kuti kana zvakudakira usataure. Asi nhama asina hakuna unonyara naye. Unoisa musoro pasi. Ufunge 3 days there. Ndozvinotonyadzisa zvokutaura nhamo. Zvekutaura zvawaitirwa naMwari hazvinyadzisi. Ngatigere vataura nyaya yeJobho kuti iko zvino vanhu takadzidziswa kuelevheta nhamo yemunhu kudarika upfumi hwaainawo. Introduction yaJobho itakataura zvakaine mangamira mangani, mathousands mangani, mathousands mangani. But izvozvo tikangonzi tinzeuka nyaya yacho, Jobho atya nyaya kukwenya manje ndokwakazofarira komari yakese. Zvenamo ndozvatinokona kupemedza izvozvo. Mwakaona ngatishandukei matauriro vana vaMwari. Ngatishandukei matauriro kana totaura taura zvikuru zvakaitwa naMwari muupenyu hwako. Izvozvi tichitaura nyaya yehemotikondo zvine basa ndezvebasa. Ndisi ine basa. Ine basa. Namba dzacho dzozokudza ne10,000 so. Inyaya pekee. Kuzoita munhu akapfeka zvisizvo akabatikidzwa ne10,000 anomurana amuje kuti nyaya dzotitaura kuti waiva kakuru. Mapurisa anodaidzira kuti akamudhirika semu uyu akaita 10,000 testimony. Saka kana ndaingotenga kumalava start kana ndichinge ndachinja kwokutengera monani. Why? Ndiri kusimudzira zita raMwari wako. Mufundisi akambotaura pano zvikanzi kune vamwe vakadaidzira kuruseti. Vanhu ndokuuya kukuruseti. Ndokusvika vanenge mufundisi vari kuparidzira nebhande rakasungwa newaini. Hanzi mukadzi nemunhu pamwe vauya nemotikari yavo nebhenzi yavo nemari dzavo. Tikari pano nerangobhande nopesera nakusunga iwe. Why? Musati matambira Jesu wanauya naye. Unofanira kutanga maona kuti Jesu Jesu aripo. Kana ari arikuitira mai ava zvaari Jesu aripo. Amen and amen. Kana Mwari vane vatirangarira, dzimwe nguva zvinodidza kuanaunswa publicly kuti wamaiziziva achibuda ropa, chimchinja izita hachisiriwe ropa, akudzi mutano, wamaiziva achinzi chenhamo, haakanzi chenhamo akudzi cheupfumi. Wamaiziva kuchinza ndosaka zvainzi Elizabeth uya ainzi asingabereki mwana. Mwana kukuanaudza kuti chichinja imatitles. Then mufundisi akabhotaura nyaya kuti kana vanzi chuya inogara apa mufundisi adzisitsika dare yazvinogara pasi. Amungazana zviri kufambira munhu akana tichingorora kutambura nanhasi. Kana wasvika pataitwa rekunzi mhane mari idairei. Tiri kutaura nyaya kuti ngazvive kwandiri sezvaMwari hakuna tisina nzira. Musi wavanoti ndine iri kutozvinzwa ndinenge iri bheki shoma inobuda muchisvika mukumari yakunarizika. Makanga mamatora statement yekuti mari hamuna. Iwe iri pai yakazvinzwa ikati matikutsvagepa. Tinotsvaka imano patisingadiwi. Driver 2 days, 3 after. Why? Yakazvinzwa mota muchiiti chikorokoro. Hakuna tisinganzire. Takanzwa kuti Mwari vakakuitirai zvakanaka makavhura business. Waniko ndikokutonotandare ndosaka makasitoma masingawa. Atinavekuenda basa munotandara. Tandara ikuripo. Kwaniko tiri kungotandara. Zvesho munotandara. Wari kusvika 30 muchitendera muri pabasa. Why? Takazvinzwa kuti business rakazvinzwa kuti hatisi business. Tiri kwekutenderera. Mashoko ako ane simba. Unonzwa zvichidzi munhu apiwa mari so muswe paid yake. Kutadza kungosekerera 2,000
place of each one. Little thing. Never will like a ship. Joshua, when you look at what you try, Paula, what you want to book, and I said, I take it. Mariana, she's what? Amen. Did I put one there in the eye? Just busy, they put away Papa. Somebody has a one area and put down. In order to have another machine, so I said, one in home. Now, what I got in my home, and no one said, I do not know what jail is today. I may not put one of our work, because I'm lazy. This is my sister. Just a little bit of put out and cut. Don't know what China seems to have that. You want to ask them to say, and I'm going to just, you must have one nature of them to the amount of respect of that is appreciated. I want you to tell you all about Madame Mosca, Madame Chippy, which is a problem, tell you half. She knows not what to do, and was saying, it's going to see a situation, and then we got to shit or say, the most of those she report. But I don't know. Children, what the little one Jesus out of ship. Jesus and the sea is to children. Never to do one now. You know to put out a very way. Abana was in a matter was what I am on a same thing. Who is Kanamanova? Who sits down to see him? Must be whatever about the matter was young this letter one. What Jesus now will see? Chiriku was whenever we are a message. Let him see about it. Please, Musa Shigena, Jesus who are what the other million and Darajai. Can't you know it, Judah? My question is about you, it's not the name. It's good not a better one, Yasha. It's not a chimera token. You can go to what you like. She looked up to the right on high. I don't know, I am my professional. With the pleasure of saying, I'm a professional woman. Pastor, I'm going to check back and I'm going to tell Marie Robaqueno, Mutu, no one knows specialist. Now, this is a business card. Zvichireva kuti kuva kwajaina mwana akafa vakatopeta vakakonfema dethi handizive kuti baba zvavanga vasipo vakabhadhara mari yekunohaya mamonazi ndiani rokutonohaya vanochema zvinhu zvese zvatora inoodha baba vemunhu havasati vasvika apa imurikuziva kuti baba vabva vachiti zvinhu zvifambira mushega ndodaidza jesu zvese zvatora inplesi situation iyo ndakaifananidza nevanhu vekumusha kwedu aiva kana mutinochemasa but kumwe kwacho hakusike kunobva pamwe sei ndichidaro munhu anosvika anochema 5 minutes 36 Kuti
desperate situation yakudaidzira kuti chisiyai Jesu yakutaura kuti chirege kuzvinetsa situation payabe it's now uncontrollable. Jesu nopavanodaira izvonze pazvo vanongomudza vanoti Jairus to such only believe. Let it be unto me according to thy words. Kana vanzi usatye iwotorega kutya. Hakuna experience minana yaMwari kana ari mhete. Anotya uone kubata kwaMwari. First of all, remove fear. Saka makameka sure kuti situations dzinotityisidzira kuti zvokutamba. Ezvinhazi wayakuva kuchenjera mwedzi wakapera kati anobhadhara kana rent. Obva anosizvipa muchanosvika zvese zviri pasi. Kungosvika kuti vana hembe dziri pasi hana yese kutipa purukura mavhesi akareseka ene mufungeni ndandatosiya nditoti ndandataura naye ndoti musangoti kuti takani iwe kanidherana kuzokudza kuti chisiya mukuru isusu tipedzerane uko basi chinondifadza ndechekuti nyaya dzinooneka dzikandisvikira ndiri pana Jesu ine handidai pana anokudayira ine handidaire pana anokudayira Jesu anotusatya unofezete vanobva kutokuita serious nacho pakujesu vakuti mese makuchinitevera chisara pane zvinoda mhomho kwozoita zvinoda dungamo. Bhaibheri rinoti nokungosarudza vadzidzi vashoma shoma zvikanzi michihandinini vachisvika kuba kwaJairasi. Bhaibheri rakurati vakasvika ichingori mhere mhere nevanochema nevanorira. Ndogobvunzawo vanochema kuchema ndokuziva kokurira ava vari kunzi kune mhere mhere yevanochema nevanoita sei zvichireva kutanga iri bhonga mupopoto ipapo basi machema kuda kumama vemunhu vasati vasvika chirudzii zvava nemahaya dhimonasi mukati meupenyu hwako. Basa ravo ndekumagnifya situation zvichireva kuti hakuna aiployiwa kuti anzi ari iployiwe kumahaya dhimonasi kana chichema waiti basa hapana kwaiviwo vanogona kukwetiwa mhere. Rega ndikudze kuti nyama nanhasi Satani ari bhizi pakuiploya mahaya dhimonasi ene haaiployi vanotaurira zviri pasi pasi. Ndotsaka uchiona nyaya yako munhu akatanga kuihunga ndiwo makuru wenakuhwa anozikanwa kuti haagare pasi idzvatsvatsva ndiye anotanga uchingozvifurawo ndopanosakarira wakasungwa so nemetro ndinisaitalini shema makungwa anotaurisa pachechi kudarika vamwe vese. Why? She's the high demon. Abva ipapo rinosara ronoka zvokuzoti azosunungurwa nemapurisa metro haazvikuridzi rake vhangeri rekuti asungwa mabhotiri akoni yake angoideresa rinozatongera vabhurizi mujeri kuita sei hamuzviziri ende munhu anotaura nyaya zvekutengwa hamuri nyaya yake straight bho asungwa anobva kutenderedza hamuzvizire zvasikanaaona vaita seiko nhayasikana tindizive kuti zvisinei hamaino kuti angaba kuti kuzi saidi haasungirwa rari ungahaiwa mahaya dhimonasi pamereji yavo munhu achitsanangura matanguriro auri kuita unoita ngotesiye murume masikati machena. South Africa hayasikana ndadai najoni kungonotengesa madhoiri angu ndakanora nakamumba kwake kamba kacho munototi kana
demoness. Ukahairwa anoti mahaya demoness. Wangorwara neflu. Flu chai. Flu. Inorwara nemunhu wese. Ukazi hairwa mahaya demoness. Akanokutsanangurira karwairo kazvo. Ndikogara ndakasevha mari. Handifuna kuti rinopera. Rinokunzi rinoizuva. Zvikanzi nekuti kumeso kwake kudzoka kuita kumwana kadii akachitanga kusorora nofasigara zvokuti hai inini maonero angu ka ati zvake ifulu but muna akagoti chi iwo ainyanya kuonererwa ingagara ndazviziva kuti joni uku zvino chakambata kapukunyuka navavangu vari kuchiri kudai ndofunga ndinokutandika ndinochera kufa wahairwa anoti mahayat monas. Munhu akada kukutsanangurira basa rako sonyange uchitambira mari yakawanda notanga ucharisiya uzakadai kuona chechi makadzika sutuka atabuza ndo basa rifu ndakasangana naye usangoswera uchivhairirwa pari hapana zviripo basa rake hariiteka kwauri patini riri kundiraramisa hariiteka kwauri patinini ndiwo rangu. Amen. Anoti mahaya demonas. Satana ari busy kukumagnifyira zvinhu so akada kutsanangura kuti wachembera nomwana mudukuswa unotanga uchamutsvaka mudodzi ikanditorine 36 ndiri nani indishaedza ndopinda mukati anonzi mahayat monas akanga akamirira kuti aite face to face naJairas ndosaka vakanga vakurikwedza kuti please siyai Jesu uko imimi huyai kuno kuti nyatokutsanangurirai kuti mwana afa. Bhaibheri rakurati Jesu vachisvika vanosvika vachitanga kuadresa situation yevane mheremhere yevanotaurisa anongosvika achiti mese nyaya muri kuchema mwana haana kufa akavata. Bhaibheri rangu rati ndobva vaseka what a contrast. Mamuri pakati pekuchema nekurira zvinoita mheremhere then unofezete nokuda kwokuti Jesu wakubvunza kuti muri kuchemei mwana uyu haana kufa veti pause kutsetse dzabva kupi makahaiwa haunini kwadzeni hamukutaura kuti shemu makazowana pekugara here haisi kurevesa kuti zvesho munandu ane pekugara kutsetse dzabvipi kana mairevesa vanhu vari pakati pekuchema voseka. It was a mockery enough yokuti Jesu muri zvingairai vamwe hatisi kuchena bvunzo dai tikatozoziva difference iri pakati pekuvata nekufa but havana kuziva kuti Jesu wedu ndiri Jesu wemhando yerudzi. Jesu vanoti vanaro vanoti hazvaireva kuti Jesu havasi kuziva kuti mwana afa vaiziva but he was saying don't cry because death is not a permanent situation, it is a temporal situation. Amen. Rekane vakunyaradza muupenyu hwako usachema kukuta usodzi kushaiwa basa riri kuita kunge rakafa. Death with Jesus is not a permanent situation but it is a temporal situation. Chinhu chese chinonzi temporal zvinoreva kuti chinogona kushanduka anytime. Mwari vanoti chibudai mhomho kudai ndakati ndichifungawo ndikati ko asi Jesu unokwese kuma muchitira munana muchionekwa nevanhu korwendo runomapadzikire ndakanzwisisa kuti Mwari vaidzinga mahaya demonas nekuti vaiti I don't perform a miracle pane vanhu vane mhando
kusatenda kwakadai. I only need those with faith. Remember, Jairus akuenda akapuwa condition yekuti believe. Munana wokumamutsa vakafa newokuporesa vanorwara wakasiyana. Waiporesa vari kurwarawo waigona munhuzve. Bati kana takuchikwidza makata zvino momhosarai vasina kutenda durai. Ndinoshanda nevanondiziva kuti ndiri nani. Amen and amen. Anoti mese chikudai ndakuna muridzi wesituation. Baba namai nemwana pindai muno. Anoti ndiratidzei kune mwana. Ndichinopedzisa nyaya yangu masikati ano. Anosvika pana Jairus daughter ndokunosvika ndokungosimudza. Talita kum. Chisikana muka. Mana kumboti. Musikana. Ndini Jesu ndauya. Chimuka. Jesu vanodana zvisipo sezviripo. Vanotaura nechitunha sekundichi munhu mupenyu. Talita kum ndinotaura statement yemunhu mupenyu. Vanomuti talita kum. Zvichireva kuti nyaya kunzi chisikana muka. Chisikana chakanga chakarara. Harisiro first voice rachiri kunzwa. Mai vake chakatogomuti mukakani mwanangu. Wapisireiko mwanangu? Anatete vakave vakati mukakani Rozi usate nguva inoi. But mavoisi yahavana kuvamunza. Kwazouya voice manje. Iro rine simba. Rinobvunzwa nevadzidzi kuti what manner of man is this? Nekuti kunyange nemafunge egungu anomuteerera. Vanongomuti Talita kumi. Ndinoona musikana ari paari ipapo. Akuchifamba mudiri yatanga tichifamba nayo. Kuti let it be unto me according to thy word. Nokuda kwokuti Mwari vanitimuka. Twakutomuka. Let it be unto me according to thy word. Masikati ano ndati hazvina basa kuti situation yako iri kurwara here kana kuti yakafa. But tauya nezwi rine simba rinoti Talita kumi. Kana rataura hakuna chinoresista. Kana Mwari vachinge vataura hakuna chinoresista. No one can say no. Kana Jesu vati howu hapana uchati kwete. Wadiwa mboita semusikana uyu akangodzimuka. Obvaita sei? With God nothing is impossible. Masikati ano, no one can resist the word of God. Nothing can resist the word of God. Kana vari Mwari vakaenda, Jesu vakaenda to the right situation. Vakamuratidzwa pairi. Hazvaireva zvakare kuti Jesu akaruka zoti mwana ari mupi. But vainewo vabereki kuti vanyatsoratidza kuti nyaya yangu iri pano. Bvumawo pane dambudziko rako chaipo. Ukaenda kwadhokta unosvika kuti unoziva kuti kurwadza nemakumbo. Kuti dhokta unorwadza nemundani. Sitavakavisikuti. Sana uri kurwadza inoziva kuti kurwadza nemakumbo. Unongopiwawo mapiritsi emakumbo. Wodzokera musana wako chini. But Mwari pane vaona kuti unyatsotaura situation yako sezvairi. Ndati Mwari vaitoziva baba karara musikana. But vanoti ndiratidzei kune musikana. Shamwari chimbobuda muguru mwandira. Iko zvino chiso chako chakagwinya. But kumba uku. Ndati kumba uku. Hakuna kumira mushe. Chimbosata ruoko rwaJesu pamweya izvozvi. Ndotaka kuti hanei Jesu kumba kwangu. Wakaratidza pane the dead situation. Ivo Mwari ndivo vane simba rekuti Talita kumi. Kana Jesu vati Talita kumi, hakuna chinoramba chakarara. Rega nditi Talita kumi to your marriage. Hazvina basa kuti baba vakaenda kusmall house makore mangani.
kuchinjanwa rikaenda kuReal Madrid rikaenda kuBarcelona. Mwari vanenge vachibvopanana mikana. Ipapo abata haana basa. Chero rikabatwa nadefender hazvina basa. Chero rikabatwa namidfielder hazvina basa. Bati rinotobva riine kwariri kuenda. Chinonzi mutambo watambwa iscore line kuti mazopera makamira sei. Bhora rinotambira kumasenda asi rinoenda richienda kunonzi ku18 area. Samwari rega ndibvunze kuti ane bhora ndiye anomakwa. Iwe uri kufunga kuti zvako zvakunyanyira. Samwari dziwakabata bhora kuno kuti chiri pasenda. Mwari vachiri kumbokupa mukana wokuti mhanya naro nosaka uchiri wakamakwa. Basa rakapera makamakwa baba, makamakwa nemusikana, makamakwa mukoma, bati tichiri kusenda. Kwese kwokutanga uku hakuna basa. Tinoti taakuti apurocha inonzi 18 area nevari mumatenesis vanga vakagara. Nevanga vakagara bhora riri pasenda unoona vasumuka kwakuti kuziwa manje kuti go George Shaya go zvinoita chete. Rega nditi shoko raMwari rinoti zvatakakomberedzwa nebhora rapazvapupu rakaburarika dai. Ngatimhanyei nange mutange. Uri kufunga kuti uri wega, bati denga ratsvamuka riri kuti almost there. Wasvika pa18 area kuna anenge achidzikipa. Basa rakipa iri harina chimwe chinhu, iye hakari bhora. Mutemo webhora ndokuti ukabata bhora riri bhora rechirume unopiwa red card. Kugama kudaiso unopiwa red card. But kipa akaribata haapiwe red card. Basa rakipa ramirira apo nderekugama mabhora ari kuda kugohwa. Ndobasa rake. But vanotamba bhora vanozviziva kuti kana